Right, zita ndiani? Musani Livingstone. Chii chaita kuti muuye nhasi kuguta reHarare? Chaita kuti ndiuye nhasi kuno kuguta reHarare inhau yekuti kune vari kutishungurudza muArnold Farm. Vari kuuya vakapakata pfuti vaine mabata stick. Saka taenda kuripota kumazoe police station tikaona vanonzi mwisai kumaround 9. Asi havana kutitambira chichemo chedu vachiti havana zvavanogona kuita pamusoro penhau iyo nekuti ndivo vari kuuya vaine vamwe vachisvika kopasa zvakare vakapakata futi idzodzo vachiti panzvimbo ipapo ndipe first family. Saka muri kuchiri kuitei ibva ipapo. Saka kuti ndizoya kunoku tatirega tiende kuCentral kunoripota pamwe tingagona kunzwiwawo chichemo chedu kuti sezvo titadza kutambirwa kuCentral tasvika zvakare kuCentral ndikapa ripoti ikoko vakati aiwa kunoku tinongotambira chete zvemuno muHarare asi chatokwanisa kuita isusu ndezvokuti chidzokai kuna dispo vari ikoko kana kuti propo wekuprovince yenyu munopa chichemo ichocho. Sekuona kwenyu mimi sevanhu vakadzingwa uye zvakare mapurisa ari kuramba kugamuchira nyaya yenyu, pane ramangwana here rakajeka? Ramangwana rakajeka rakutotinesa kuti tinyatsonzwisisa kuti zvichatifambira zvakaita sei nokuti iko zvinezvi kana vana chaivo vari kutogara vari ngori musango dzimba dzese dzakapera kupiswa nokuputswa. Saka ramangwana redu ritotinesa kuti tichenge tichizoona rakamira sei, rakatiomera zvikuru mukati menzvimbo yatigere paArnold Farm. Saka chikumbiro chenyu ndechipi kune vanobatsira kana nehurumende? Chikumbiro chedu kune vanobatsira nehurumende yedu yemunyika yeZimbabwe. Ini ndachitaurasa kuti isu chirongwa chedu cheminda chekutora ivhu redu muna 2000 ndachitarisira kuti dai wanga watinzwawo kunyanya hurumende yedu yemuno muZimbabwe irege kutitora senhapwa sevana vasina kana kubvira wambounzwawo chirongwa chapresident chekuti endai motora ivhu renyu. Saka dai vanga vari vamwe vagonawo kutinzwawo kuti isusu tiri kuchemera ivhu kwete kuti tichemere kuti tizwe kuita zvokurwisana kana kuti tishungurudzwe sezvazviri kuita izvi. Kune vanobatsira ndiri kuti kune vanobatsirawo taitarisira kuti dai vagonawo kupindira mukati mekushungurudzwa kwaita vana veZimbabwe. Tatambura, tashupika, tanetseka mukati menyika ine Zimbabwe. Takurarama sevana kana kuti masikwata mukati menyika ine Zimbabwe.